Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Zvakangoma hazvo veduwe zvinonzwisa tsitsi. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndauyawo padare renyu ndichitotsvakawo help nekuda kwekarekta yangu iyo yandiinayo. I have tried by all means kuti ndinge ndichizvidzikinura personally, and I have even tried to go to different prophets kuti ndinamatirwe, but ndinoona kuti this character of mine, it seems as if it is deeply rooted into my DNA. Zvimekuda this comes nemutupo uyu mutupo wanachihera yangu. Nyaya yakamira sekudai, so ndiri munhu wekuti ndakadzidza mukoma, ndakadzidza kusvika the last level, so ndakatanga ndichadata guys that were married as well as some guys that were highly educated. So one thing that I noticed was that these guys that I was chasing after, hapana ainge achindi vimbisa marriage at all. It was just a matter of us having fun. Saka ndakazosvikawo zera rekuti ndainge ndava kuda kuroorwa. At that time I think I was somewhere kuma 29 or so, ndo pandakabva ndazoona kuti it was far much better kuti date a guy, at least to date a guy that I'll be able to control. Ndo pandakabva ndazosarudza baba vekwangu, but ndisati ndavasarudza baba ava vekwangu ndainge ndino madhiri angu andainge ndichitsikisawo kuside, just choosing the men that I could totally control. So mukoma inini ndini ndakatanga kuya kunoku kuSouth Africa, then baba vekwangu ndikabva ndati, if you love me you are going to be staying at my parents' house. Murume akachema mukoma akabva ati, why have you done this thing to me, why are you doing this? Zvinoita here kuti mukwasha ange achienda kunogara pamba pavatezvara, but still I told him kuti those are my conditions and I cannot negotiate anything with you. If you love me I want you to go and stay at my parents' house. At that time ndichizomudza zvose izvi, mavisa and everything zvainge zvatogadzirwa, because pandakauya kuno kuSouth Africa handina kuita zvinoitwa nevamwe vepovo avo vanoita zvekuborder jumper. Aiwa, inini I actually came nekuda kwekampani, ndakato aiwa nditori kuZim, then ndikabva ndazogadzirwa mapepa angu and I came here. Right now I am a permanent resident wekunoku kuSouth Africa. So mukoma Nashi baba vakabva vazosara zvavo vari kumba kwana mama, but he complained a lot. Vana mama vanotondiziva kutoti inini ndiri chandagwinyira. When I say kuti izvi ndo zvandoda kuti zvinge zvichiitwa, zvishuwa zvinhu izvozvo ndo zvinozotoitwa izvozvo. They all know me kuti handisi type iyoyo inofarira zvokungojairirwa. Saka kunyangwe pandakazomusarudza ndaitodawo munhu wekuti when I say this I do not want iye, he will have his hands tied behind his back, he won't be able to do anything about it. Murume akabva azogara zvake kumusha, akabva azonyanya kucomplaina, ndikabva ndati it is fine, chitora passport. But ndiri kuno mukoma, to confess to you, ndainge ndichitawo zvemujolo. I was dating a lot of guys, some of them that I work with, kuenda kumaparty nekunzvimbo dzakangosiyana. Saka iye akazongoramba ucomplaina akati, baby nguva yareba iwe uchimboya kunoku kumusha. Ndikati I can't, ndokubva azotora passport akauya kunoku. So iye anorarama nema-days, yet inini ndine permanent residency. So zvakakonzeresa kuti ndisada kuchata naye, it is because I know kuti once tikagara tachata, then this will give him independence, because anenge ava nespousal visa. Saka handidi kuti iye ange achiva nespousal visa. I want him to be where he is, kuva nedesperation iyoyo yekuti after 3 months anodzokera futi kuborder achinodhindisa, so that munhu asazonyanyisa kufarisa varume. Kamunovaziva kuti kana ukanyanya kuda kumuvhurira mukanda anozogumisidzira afarisa. Izvezvi munhu kana ndikamuisisa visa, ndo paya munhu paanozotanga kundihurira ava kuzviudza kuti kumusha ndo kuchaiya kuno. Saka iye I want him to be reminded at all the times kuti iye kuva muno muSouth Africa, he is only here for a short period of time. Kana zvikangodhakwa I will leave him over aenda kumusha. Kunyangwe kushanda murume haashande, inini ndini ndinoshanda. Aiwa, I earn a lot of money mukoma. Mari yangu yandinowana kana kwazobatwa taxi and other stuff, ndinosara ndiri mu 45,000 rands a month. So there is no need yekuti murume
ange achienda kubasa iye he just takes care of our kid, just go with the kid to school and come back. Ndo zvavanongoswera vachiita. Saka mukoma ndichiuya pano, I am not bragging at all. Ndo zvanditongori mukutaura kwangu, ndinotaura like munhu asinganyengereri. So most of the people vanobva vazofunga kuti ndiri munhu ane kamwe kakungodada, but ndauya pano kuti ndinge ndichingobatsirwawo nedare renyu kuti ndoita sei kuti ndinge ndichichinja character yangu, ndinge ndichichinja unhu wangu. I want to be a changed person. I want to be submissive towards my husband, but I do not have that strength to be submissive towards my husband. Ndinoti kana ndikada kumbozama kuva submissive towards him, ndinotanga kuzvibvunza mibvunzo yakawanda kuti saka mari dzose dzakashandiswa nevabereki vangu ndichienda kuma A schools ndiri kuZim from primary kuzonosvika A level then going to university, inini ndobva ndanzi ndinge ndichipfugamira munhu asina kana kutombonyora O level. That cannot be. Ndinongoti kana ndikati I am much more educated than this fool that I am living with, then I will see no reason yekuti ndinge ndichimupfugamira kana kutomurespecta chaiko mukoma. But I do not show him like kuti iwewe I don't respect you andimitire zvimwe zvinhu zvakangodhakwa dhakwa. I just treat him nedzimwe nzira dzadzo kungomurakidza kuti listen here dear, zvose zviri panapa ndezvangu, everything that we have back home ndezvangu, so you have to know your place kuti iwewe you are very fortunate. Dai ndanga ndisiri inini zvimwe kuda ungadai wakazotogumisidzira wakangozova like your own father uri garden boy kuZim uko kumayard, because ivo baba vake vainge vari garden boy kumayard, then mama vacho navo vainge vari maid ikoko kumayard ikoko. Ndo zvakazoita kuti ndinge ndichimuziva. Takangokurawo tichingoziva kuti vana veumwe garden boy anoshanda papo, so I just knew him. Even by the time yaakazondinyenga, I just placed him in a place whereby ainge asina option that could than kuti ange achindinyenga munhu ndokubva azondi approacha paya, and I told him not to waste any time because there were other guys that were capable of dating me that were waiting to date me. Munhu ndokubva azototora mukana paya akabva ati ndinokuda, ndikabva ndati I know kuti unondida but inini ndini ndakupa mukana. I wanted him to know kuti inini ndini ndakamupa mukana iwoyo. Ndauya pano mukoma kuti ndinge ndichibatsirwa, ndiri kutotsvaka rubatsiro nemwoyo wangu wose, ndiri kutsvaka rubatsiro. Ndoita sei kuti ndinge ndichingova like vamwe vakadzi? How can I be submissive towards my husband because I do not have that spirit of submission in my heart? Muone zvenyu kana kuri kuchurch because of my financial well-being, nditori nekachigaro kekupota ndichitopawo vamwe vanhu counseling, yet on my own I can't even respect my own husband. Please help me out. Kana zviri zvechipfambi ndakasiyana nazvo, aiwa kubva zvakauya kuno kukujoni handina kana kuzombogara ndakakururira umwe murume burukwa. I am just wanting someone to assist me and to give me proper guidance. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa anzi mutupo wedu ameno kuti mutupo upi? Can you guess mutupo wacho mu comment section? Anzi mutupo wedu ndo zvatiri, hatidi kuva submissive towards varume avo vanenge vakatiroora vatinenge tichigara navo. Can you guess mutupo wacho iwoyo? Then you tell me in the comment section. Zvakangoma hazvo vedu we. I feel sorry for mukoma vedu ava. Hey, havabvumidzwe kuenda kubasa. At the same time but chingovaititisiraiwo permit kana chingochatai, at least vakwanisewo kungova nepermit so that havazoiti iyi yekuti munhu after 3 months vanoenda kubhodha vachidzoka. Please just feel sorry for him.
kunyange musingadi kuti vange vachishanda, just tell him kuti ndichakuisisira permit spousal racho visa iroro, then you have to be honest. Zvimwe kuda vanenge vatori honest. Hey, zvinorwadza akomana, asi ngatitaure navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi handina that spirit of obedience, handina that spirit of humility. Ndiri kukumbirawo kuti mundibatsirewo vedare. Regedzai tebva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Nini mukoma ndiri musikana ane makore 19 years ekuberekwa. I listen a lot to your show. Inini zvangu I am a college going kid, and ndauya pano kuti ndinge ndichizotaura nyaya iyo yakaitika kwandiri apo pandakatanga kuendawo kucollege. Nekudawo kwekuti vabereki vangu vanhuwo vasina mari. I then started dating mukoma, not kudata kwekuti varume ava vandainge ndichidata ndainge ndichivada, but zvedesperation zvokutoona kutoti mumba munenge musina kana chinhu, because ndaitongorarama netsaona. Chose chandinenge ndichida ndaitongoenda ndobva ndanotenga zvitsaona zvoupfu, zvitsaona, mafuta tsaona, each and everything mukoma. Kudzamara one of my friend abva ati kwandiri, iwe, why are you suffering like this? Nemanakiro acho awakaita, don't you know kuti out there are men that are willing to pay for your services? Ndikati, iwe, no guy has ever approached me achiti anoda kundipa mari. All that I know is that these guys vanenge vachingoda kungorara nene. Then friend ikabva yati kwandiri, this means kuti you have not been treating yourself very well. Ndakatotanga kutonzi wani mukoma, kutanga kutodzidziswa kutogeza chaiko. What she did was that she said, open up your suitcase. Ndokubva ndavhura suitcase rangu, munhu ndokubva atanga kurasa hembe dzangu pasi. Ndikati, ko, what the hell are you doing? Iye akabva ati, I want to do a makeover of your wardrobe because mazihembe ako awa haana kana dhiri. Saka hembe dzimwe dziya akabva ati, these ones handidi kuti unge uchidzipfeka. Ndokubva tatanga kutsvaka dzimwe hembe, but hembe dzacho mukoma dzainge dziri hembe dziedze dzekuti ndichifamba ndaitonzwa kutoti panapa I am feeling ashamed of myself, kunzwa kuzvinyarira ndega, ndichinzwa kuti mhepo iri kutopinda from all angles. Zvihembe zvacho zviya zvekuti zvinenge zvakandibata. Pasina kana time mukomanashi, ndainge ndava kungoti kana ndikafamba kudai so varume vainge vachita kundirwerera mate. Kudzamara ndazokurirwa nemiedzo, ndakatanga kudata this other guy, a very old guy. Iye ainge ari makanika muarea imomo matinogara. Ndiye wandakatanga kudata. Ndakamudya mukoma because iye paakapinda neni murelationship akatongotanga nekutongoshandisa mari. Saka kuzonosvika ndichizowana umwe murume ainge aine mari yakadarika yake, aiwa ainge achindispoila. Ndakatengerwa hembe zvose mukoma, anything that you can think of in a material relationship ndakazvitengerwa. I then graduated, ndikabva ndazomuramba muchinda uya. I then started dating vana vevanhu vane zvinhu zvavo. And I saw kuti most of these spoiled brats, they are just too spoiled. So ndikabva ndati it is far much better kudanana nembinga direct, zvekuti ndinenge ndichita kumora marasha kuhwange. I dated this other older guy. Murume uyu mukoma zvaakazondiita, so even up until today I am still even scared of myself. This guy pandakatanga kumudata, he said that he was going to be giving me $600 each and every month. Zvikanzi mari iyi andichange ndichizokupa, hanzi it is for your own upkeep. Ndakafara ndikati $600 vanhu vangani muno muzimu vanowana $600 pamwedzi. I then dated him mukoma, takatanga ticharara neprotection, but chinzwai manje, each and every time taiti kana tapedza kuita bonde mukoma, ndainzwa chinhu kufamba muchibereko mangu, kutonzwa kutoti mune chinhu chainge chichipfakanyika muchibereko changu. And each and every time when I would tell him kuti iwe
pese patinorara tose ndo zvandinonzwa izvi, uchingoburuka uchingopedza kurasa mbeu yako. This is what I feel in my womb, what is going on. Saka iye aibva angoseka obva atoti inhumbu iyi, zvekuti inini ndakatombobhilivha kuti zveshuwa iyi yainge iri nhumbu. But chinzwai mukoma Nashi, ndaizoti paya ndakarara ndairota ndichizvariswa mukoma, ndichizvariswa nevamwe vanhu vainge vari very scary looking. Vanhu vacho vainge vakapfeka mazidrezi, mamwe ered, vamwe vaine nyanga. Vanhu ava vaiuya vobva vazondizvarisa, ende ndaizozvara kamwe kamwana kanenge kakaita katikitiki kamwana kacho ikako. But ndaizoti kana ndikamubvunza kuti iwe hope idzi dzandinomborota hope idzi dzinomboreva kuti kudii, then the guy will just dismiss me and he will say kuti those are just normal dreams, maybe it is in the early stages of your pregnancy, that is the reason as to why you are having all of these dreams. Mukoma Nashi, but there was this other night pandakamurota iye personally, ainge auya nevarume vacho ivavo avo vainge vakapfeka zvinhu zvered, ndokubva andizvarisa, akazama kundizvarisa mukoma, but kamwana kake kakaramba kubuda kachingoti ndikuda amai vangu, ndikuda amai vangu. Saka ndakangoti ndichingomuka kudai ndokubva ndaridza mhere. Iye akabva ati what is going on, what is going on. Ndikabva ndamuudza kuti ndiri kurota iwewe, ndiri kukurota uchizama kundizvarisa, but mwana wacho ari kuti ndikuda kuramba ndiina amai vangu. He then woke me up, akabva ati huya izvezvi. We then got out of the house after I had dressed, but ndakangopfeka zvezvo zvekumhanya mukoma. Then the guy started driving. Akadriva zvekuti ndakasvika pakumubvunza kuti naiwe zvauchatiuraya. Then takazoti tasvika pamakuva aya epambudzi mukoma, munhu ndokubva anoti mumakuva. Ndikati what are you looking for, what are you searching for? Ndokubva tazonosvika pane rimwe guva which turned out kuva guva rababa vake. That is the place where he did that horrific thing with me. The guy akabva ati kwandiri bvisa penti rako. Ndikati iwe kubvisa penti rangu kumakuva kuti zvamboita sei? He then shouted on top of his voice. Munoziva mukoma akati ataura neni nezwi rainge riri pamusoro kudaro. Ndakabva ndanzwa mheni mukoma yakarova pamusoro peguva rababa vake, and I got so scared. Ndakabva ndatanga kuchema, ndikati kasi kuda kundiuraya here? Akati tsek man, ndati bvisa penti rako, uri kuzvinzwa, bvisa penti rako urare pamusoro peguva iri. Mukoma, I started crying. Ndokubva ndabvisa penti rari ndikabva ndanorara pamusoro petombstone rababa vake. Apa how cold was it mukoma? It was very cold, but ndakangogwagwadza nechando kudaro ndakararapo pamusoro peguva rababa vake. After he had done zvemaseremoni zvake, apa ainge akangobata bhurugwa rangu riya, and then after that ndopa akabva azoya pamusoro pangu ndokubva atanga kuita bonde neni. Achiita bonde neni mukoma Nashi, ndaitonzwa kutoti painge paine chinhu chainge chichibuda muchibereko changu, and it was very painful. By the time iye paainge ava kuburitsa urume hwake, ndaitonzwa kuti chinhu checha chaibudawo muchibereko changu. By the time yaakazoita pull out of my private parts, ndikabva ndanzwa chimwe chinhu chakatanga kupfakanyika chichibuda muprivate part mangu chikabva chadonhera pasi. I wanted to wake up so that I can see what the hell was it, but handina kupiwa mukana iwoyo. Ndakazongokaruka ndatova mumotikari make. I don't know kana paine zvaakandishandisira here zvekuti ndakabva ndafenta. I just woke up and I was in his car fully dressed. Ndobva ndakabva ndatanga futi kuridza mhere. Akati what is going on, why are you screaming? Ndikabva ndamuudza zvose izvo zvaainge akandita. Akabva anditi iwewe watova munhu wemutoriro iwe, I can see. Ndokubva anondisiya kumba kwandainge ndichigara nefriend yangu. From that day till this day mukoma Nashi, he never wanted to see me again. Akangoudza shamwari yangu kuti inini I am now a drug addict, but it is just a lie. Mukoma akamboenda neni kuplot kwake. I am even scared to tell you the name of that place, but kuplot ikoko munoziya plot iri rakakura mukoma Nashi zvekuti when we were standing on the balcony, all that I could see was just green and a lot of forest. Patorinika mini golf course kuplot kwake ikoko, and he said that if you want this, all of this can be yours. Apa kune imwe imba yakanaka mansion mukoma ine indoor swimming pool, but yet this whole thing
iye haana munhu wekuti anozvienjoya nazvo zvinhu izvi, atova mudhara wekutoti anofanira kuva aine vazukuru, but haana kana muzukuru kana one mudhara iye yuyu. After that whole thing that happened, he then just dumped me. Mukoma akandidhampa zvakandirwadza. Saka ndangouyawo pano kuti ndinge ndichingopawo a clear warning, especially kuvasikanawo vezera rangu kuti please be careful. Kunze uko kune vanhu vanotoshandisa vasikana vanenge vari desperate, like se zvandainge ndakaita inini. I'm still suffering Mukoma, but ndakabva ndazviudza kuti no more kudeita mbinga aids, because mbinga sure inokuchengeta, but at the end of the day unokwanisa kuzosiwa muna taisireva. Manje chiichocho Mukoma, kuti munhu anokutora obva anokuradzika pamusoro peguva rababa vake obva aita bonde newe, and when you wake up he then pretends as if you are the crazy one, yet he is the crazy one. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, kune mwanasikana uyo. Hanzi ndakanzirara pamusoro peguva, pandakazama kuramba munhu ndokubva anditira hasha akanditi pfutseke, rara pamusoro peguva. Yeah, please pray for your kids. Please pray for your kids.